yacho unayo here wakambobvisawo papi mari iwe usade kuti manyira pese pese ungegara kuni unayo here mari yacho ende wakambobvisa papi kuchimani kwakaita disaster uku soro dhara rako makumbochana akatakura sofa nechikopokopo kunotora mari akabviswa yemadonation akaisa mhomwe akatocelebrata kuti takapiwa mari chaiyo yemhiri kwete yedu mashangayo mari yerubatsiro. You never said any fuck. Handisi kutaura zvinhu zviri mumhepo. Purezidendi wako wezana akaenda nesofa kuchimani kune chikopokopo kunotora mari yemadonations yakagaipiwa vanhu akati tapiwa mari yemhiri kucelebrata yemhiri kucelebrata vanhu vari munhamo nanhasi hakuna rubatsiro rwakabva kuko rwakaitika but vakati rakaraka nemazano nemasoja kunotakurira munhu sofa achinda panhamo. Saka usatoudzwa kuti ZANU PF is the most perfect party. Vakaurayirei munhu pakwekwa kubaya munhu nepfumo because ari kusapota triple C. Where is the most perfect party? Tiri party apa nanhasi iwe wakatotiza ukaenda kuZambia nekuda kweperfect party. Zvinzvere uzvione kuti dzako dzakatokuta iwe unotori nerepisi chaiyo. ZANU PF is the most perfect party. It is the most perfect party. Inogura vanhu maoko nokuti vari kusapota MTC. Inopisira vanhu dzimba nekuti vari kusapota a certain political party. Inotumira vanhu kunoabducta vanhu nokuti vari kusapota a certain political party. Where is the perfectness? Uri papo perfectness wacho. Inobira nyika izvo nyika idzi economy is stuck because of a perfect party. Are you stupid? Are you mad? Ungorotomoka economy iri kukontrolwa neZANU PF zvino hapana chiri kufamba pana totally wakatotizawo muZimbabwe nekuda kwenhamo iri kukonzerwa neZANU. Saka perfect party pawe ndoupi? Wakatiza muZimbabwe une nhamo iwe une mari yacho iri kucontribute nayo here mari yekucontribute. Tikada kutarisa mai vako pamauri todliwa nemasvosve garitos kumusha usingagoni kana kwatengera shuga unayo here mari yekucontribute. Ambokumanikidza kuti vezano yaubvise contribution chani imi muri kukonzeresa madisaster ekuti vanhu vedu vanga vachifa. All these things are caused by ZANU PF. Haungakwanisi kubvisa mari kauri muroyo uri kufarira kuti nyama yanaka nhasi vanhu vedu mune muchisusura ndo zvamuri kavaroi uri kutofarira kuti nhasi tapinda machena torova zvitaka unotori nemunyu muhomwe nemhiripiri. Unayo here mari yacho iwe kuti ungataura ZANU PF is perfect. ZANU PF is a witch party. It's a disaster on its own. It's a satanism political party. Inosapotwa mostly nevanhu vemahure vanenge iwewe so ndo vanosapota ZANU.